kuti nasi muchirongwa Bhoshongora segment makababatira dzinosanganisira dzipi. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakabata ndakapakata muri yeZimbabwe yekuti yakaitika mukati menzvimbo inonzi Gokwe, Mafungautsi, Mapu pamwechete kunzi kwa Sabhuku Chipere. Mapu, Mafungautsi, Gokwe, Chifinjelele, Sabhuku Chipere. Right. Vamonti badenyika but kazhinji vanonzi paChipere, vanonzi paMapu, vanonzi paMufandaidza apo. Ndo pane nyaya ishi. Yemukwasha kana kuti ungatedza kuti mukwasha murume anga nemukadzi wake vari mumba make vanga vari mukati mekunetsana nenyaya yekubatirana mameseji. Dzimwe dzenguva vanobatwa nemukadzi, dzimwe dzenguva vanobatwa nemurume, asi vese vachiratidza kuti ivo vari kuita tsika yegumbomba kwanze. Vaizoenda kunobatsirwa panext door panova ndiwo pana sekuru vemukadzi, asi muzukururume ari kuratidza kuti haana kukwanisa kugutsikana nemabatsiriro aita vasekuru. Zvakaitika zvacho ndozvandava nazvo pano. Ndine nyaya yekumhondoro mubaira pane chimwe chikoro cheprimary. Kana ndisingakanganise nezuro kurohwa kwakaitwa vana nemumwe mudzidzisi, vabereki vainzi mubereki wese ane mwana wake akarohwa nemudzidzisi ngauye tisangane pameeting tichibatsirana kuti toita sei nenyaya iyi. Asi ndoda kukuzivisa kuti chii chakazosvika pakuti vana varohwe nemudzidzisi. Mudzidzisi uyu anorohwa vana nekuda kwechii? Ndimi muchanzwa muri yeZimbabwe. Ndiri ikoko zvakare ndakakwanisa kutaura na kansela vanonzi kansela Musonza vari mukati menzvimbo iyi kuti munzwe zvimwe zviri kuitika mukati menzvimbo uyu nemashoko ari kutaurwa nakansela kuti kana uri mwana weZimbabwe unofanira kurarama ramariro api kuti upenyu hwako huende. Inzwai dziri kupisa dziri kubvaka kuna baba Isabel Bhoshongora, Washington Marimira, the international correspondent. Ndine nyaya yekuhurungwe muri yeZimbabwe ine pamba pakafa vana vaviri, wechitatu ari muzukuru mwana wemwanasikana ari mwana wemukwasha, wechina akazofa ipapo mukwasha aigara pamba patezvera achigara nemukadzi wake ndokubva afa. Vanhu vachibva vaita 4 pasina mwedzi umwe chete. Vana tezvara vemukwasha havana kuita dambudziko, vakangotora mukwasha wavo chikonzero aive munhu anga asingawani. Saka kutogara kwaita ipapo vaitoti zvakatorongeka navatezvara vadise vabvuma kugara naye. Asi vehukama vepamba vakati toda kuziva chakatya vanhu. Mukwasha aitatema ugarire. Aitotema ugarire ngoma kepe. Asi zvakazoitika ipapo mubatsiri angasina kuya kuzobatsira apa. Akatorowo ku next village ndokwakakunzi shedzai ari padhuze tamudira kuti haasi mugari wemuno muhurungwe. Achibva asvika baba vepamba apa nguva yange ine rufu pamba vakatoenda kudoro. Vachibva kudoro ikoko vakatodzoka vainde mumwe munhu vachinzi tauya pano kuzobata mbudzi ivo paine rufu vichinzi vanga vari pamakasa. Saka vapunyoresa mbudzi pamakasa taya kuzotora mbudzi yedu. Vakabva vatarisa mubatsiri zvikanzi regore ripi mwanangu wakataka kushandira rini? Zvikanzi zvepano hauzvigone. Veukama vakati baba hamusi kudzokera sarai pano timboita zverufu. Zvakazoitika zvacho ndakataura kuti imbwa yakaonekwa yakaruma chikwama chine bhandi demba. Vanoda kusvisa nyaya kuNational FM kuti dzitsudzurwe muchirongwa Bhoshongora segment vanokubata sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe munokachira kundibata munondibata panhamba yangu inoti 0771 545 025 0771 545 025. 1 musabipa, 2 musafuna private number, 3 kana makutanga panyaya iyi kana mangoziva kuti ndibhosho itotsudzura haisifune kuti ndepi zvakambomira sei. Aiwa vakaona vanenge vakaimirira. Aiwa muri yeZimbabwe inhamba inoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho muri yeZimbabwe pachimuti ipapo. Motivational quote of the day mafarera video ra chikungu tiri kumapasuwa kana Vincent Nyika Dzino ari kuti iye it is not what you say out of your mouth that determines your life, but it is what you whisper to yourself that has the power. It is not what you say out of your mouth that determines your life, but it is what you whisper to yourself that has the power. Ndiyoka motivational quote of the day kuchokera kuna Vincent Nyika Dzino. 16 days of activism against gender-based violence yakatanga kane zura tichiti pasi nemhirishonga nasi iWorld Olivine Tree Day, day number 330 tapinda mugore 2025 kwasara 35 days kuti gore ripere. Tiri mu week 48 yegore. 3 minutes to 10 ndio pafika nthawe pane manje baba Isabel vari kudzoka vatinyudza gejo. Nyudza igejo Zimbabwe, Africa, the whole world yamirira. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndikanivenda kuteka kuti paka huru
chakuhurungwa ichiri kuti tani icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mukati mekutaura nyaya ndiri kutaura panguva ino muri ya Zimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoreva nekureketa ndichiti iyo iri hurungwe yaitika mukati mehurungwe kudaro pane pamusha muri ya Zimbabwe pane baba vanozivikanwa zvikuru sei vari pamba vachizivikanwa nekuteka zvakanyanyisa asi paine zvipfuwo pamwe chete nemhuri yavo asi zvakaitika pamusha apa ndezvekuti izvo panga paine vazukuru vakanga varipo chikonzero vana vababa ava vakaita vana vakawanda vanove vakomana nevasikana uyezve nemadzimai akawanda asi shoko ranga richitaura nababa ava nderekuti handina mwana anogara musango kunyange mwanasikana vakarorwa akarambwa ikoko kunyange mwanakomana akaramba mukadzi havanga vasingade kuti mwana wavo kana mwana wavo anenge arambwa aende kunogara ikoko vaimuti ngaadzoke agare pamba chikonzero ini ndiri mupenyu haana chikonzero yekunogara musango zvadaro mhuri yeZimbabwe pamba panga pane vana asi pamwedzi mumwe chete pakabva pafa vana vanokwana kuti vaviri vavo nemwana wemukuwasha 1 kozoitawo mukuwasha akanga achigara ipapo aita singe munhu ari kutema ugariri mukuwasha uyu anga ari munhu asina zvainazvo but achidurira nemwana wawo achibva ngonzigara pano asi mukuwasha mafiro akaita ndiwo kuti akamukira mukati mekuseni achienda kuenda kunosunga mombe kuti vaende kumunda chikonzero panga paine mushandi nemukuwanaye mukuwasha vari kudanga remombe vachinosunga mombe akangodona haana kutungwa nemombe haana zvakaitwa nemombe vanga vari padanga toona kuti munhu akangoita zvekungodona vakaita sikunonzi kutamba vachizosvika kuti toona kuti munhu izva ari achinonzi kuchipatara munhu achinzi sarai afa zvadaro mhuri yeZimbabwe pakaita mazuva vana Tezvara vana Severi vakauya kuzotora hama yavo vakanoiviga vari kuti vanga vasina dambudziko rekubvunza zvakawanda chikonzero wavo mwana vaiziva kuti haana pekugara ende haana chokuita kutogara kwaita kwaTezvara vake kwaitori kugara kuri nani pane kugara ari ega saka vanoita zvakawanda asi veukama pamwana wekupedzesera akafa vakagara pasi vakati Zimbabwe nemiwe ukama toda kutsvaka kuti chii chiri kuitika musha umwe chete mwedzi umwe chete one makuva abuda pamba apa chii chiri kumboitika vachibva vaungana kudaro vari parufu rwemwana kuviga baba vepamba apa unove sekuru muzukuru uyu kandi baba vemwana umwe akafa vakaenda kudoro zvokunurira kwekusadzoka vakatozunzwa vanhu vachitaura kuti iwo baba venyu ngani muri kuti parufu pamba venyu pane rufu but vari kudoro vakadzoka pamba vakadzokera zvakare vadzokera vachibva vaenda kwaitambwa makasa njuga dziya ndokwavaitamba njuga variko ikoko vanhu vachivatsvaga vakatozoona baba vauya nemumwe munhu vakomana vaviri vakateverana vakomana vashedzera uno kushedza mukadzi wepamba vachiti tauyawo panapa tiri kuda mbudzi patanga tiri kumakasa baba vachise vapinyoresa mbudzi veukama vakagara vakati Zimbabwe chokwadi here tiri kuchema panapa pane rufu muridzi wepamba atori kumakasa ari kutopinyoresa mbudzi zvakare imwe mbudzi yauraya parufu imwe mbudzi yakutorwa zvakare vanhu vakati kune vanhu no imi mitorai mbudzi yenyu muende asi iwo mndara kana kuti hama yedu hauna kwauri kudzokera utombosara parufu panapa timboita zverufu vanhu varipo ipapa makatora kuti babava muri kuda sekuti njere dzavo dzichere dzakakwana here nokuti zvavari kuita sikuendera ende vairambidza vanhu kuti kwanzi izvo musachema nekuti kufa kwevanhu mutongo waMwari Mwari ndo vakataura chinhu ichi kuti vanhu tese tichafa mukatarisa vanhu muri pana parufu mese vana baba venyu nedzimwe hama dzenyu dzakafa vaitaura vakaita semunhu akadhakwa asi veukama vakati maitiro ari kuita hama yedu hatimaone ari maitiro akanaka vanhu vachibva vanyarara baba vakada kudzokera kumakasa veukama vakaramba vachiti hamuna kwamuri kudzokera vataura kuti hamuna kwamuri kudzokera kudaro Zimbabwe vadaro vanhu vapedza kuviga vakabva vati isusu ngatinyatsoonai nekutsvaga chiri kuitika izvi toita sei titsvage mubatsiri zvikanzi tikaenda kumabasa edu hatidzoki tiri kunzwa kuti panext village apo pane munhu akauya kuzobatsira ikoko mushure mezvakaitika ipapo munhu umwe mwana zvakare anga afa nenzira yekurohwa nezvino munhu uyo achibva shedza achibva eva auya pamba paZimbabwe mubatsiri akavingwa nababa achibva anzwa nemakore mangani achibva ataura makore ake iwo baba achibva vati ini ndine makore akati pazvaionekwa zvaitoonekwa kuti baba vatori baba kumunhu aya kuzobatsira ndobva vamuti hongu ndo makore awinawo asi wakataka kubatsira zvekubatsira gore ripi achibva ataura zvikanzi utori namakore 5 uchibatsira kayo zvikanzi hauna simba hauna chaunobatsira pano dai wabuda wadzokera zvako asi da kudzokera akagara kudaro vachibva vati ngatiregei zvadaro mhuri yeZimbabwe panga pakaungana vefamily veukama vaiti babava panenge pakagara mubatsiri vaida kunogara padhuze pake mubatsiri vaiti akasvika padhuze pake aisumuka unogara pamwe zvakaitika kunokwana kuti katatu vachiti pakagara osumuka agara osumuka zvadaro baba vakatanga kudasinga kuti tashauti nokutuka
muri yeZimbabwe mubatsira kati kuvana nemhuri yose iri pano musaone magariro atikaita panapa titori pabasa titobatsira vanhu vakagara muri yeZimbabwe vakangoona imbwa yavasingazivi kwavari yasvika yakaruma chikwama changa chine mabhandi eblack baba vakataka kuti chikwama changu chabva kupi vachibva vada kuenda kuimbwa iyi vada kuenda kuimbwa iyi imbwa iti ichasinge mahongera baba vakachava kusvika vachibva vamira imbwa yakabva yasimuka ichibva yaenda vakataka kutsvaka kuti imbwa iyi ndeyani pamba apa pane imbwa but imbwa iyi haisiyepo but imbwa iyi payakapinda mumusha dzimwe imbwa dzipo dzese dzaipeta muswe dzichimhanya kuvanhu ichibva yabuda ichibva yaruwa pasi yaruwa pasi kudaro baba vakasara vakaita senge munhu akafenda asi vakazomuka vamuka kudaro mangwana vanhu vachiti iwo toda kupedza dare redu kuti tizoenda zvasara ndezvipi imbwa iyeyo iri padare zvakare yakasvika mhuri yeZimbabwe ikateka kufembedza vanhu ichipinda muvanhu ikapinda mumbwa payakateka kupinda pamusha zvakare imbwa dzipo zvakare dzakaungana zvakare dzichipeta muswe yakapinda dzimba dzakavhurika dzese haina chaikabuda nacho ichibva yaenda kudanga ndobva kwanga kune mbudzi ndobva yataka kuruma mbudzi but mbudzi iyi marumire yaita dzimwe dzaitiza yaizama kuibudisa mukati medzimwe kusvikira mbudzi iyi yazobuda ichimhanya payakadzingirirwa ichibuda mumusha mhuri yeZimbabwe izvi kutaura kuno kwatiri kuti taane 1 week zvaitika pamba imbwa iyi mbudzi iyi haina kudzoka pamba yakabva yaitozoenda zvachose vanhu vaakutaura pamusoro pembudzi iyi baba vakachema zvakare vachiti zvino kana maakuita zvimakundiuraya chikwama changu chakabuda nezuro nhasi uno zvakare muri kutora pane simba rangu mbudzi yangu yaenda kupi mbudzi iyi ndaakutaura nevana vepambapa vanoti mbudzi iyi kumashure uku yakambotyiwa gumbo yachikuka gumbo vanhu vanoti ivo kana mbudzi ikakuwara dzimwe dzinourawo kupedzeswa imbudzi iyi yakatoisirwa danda pagumbo kuita senge plaster yes kuti ipore zvichokwadi ichibva yapora baba ava vaiti zvakare kana vachidya kunyange kuchinaya vanogona kuenda kunodyira panze kana vachidyira panze vaidana mbudzi iyi nezita rasisi vavo vakafa sokuti ikanzi iyo isapewo yaibuda mukati medzimwe ichiuya kumba uku kwavari kudya sadza vaitora sadza vosunya sadza mune ravari kudya voisa mupleti kana vachidya nenyama voisa nyama voipa yobva yadya yobva yaenda mbudzi iyi yaidya nyama zvichienda nekubikwa kudya asi ikakandirwa nemumwe munhu ari kudya yaisadya ikakandirwa nababa yaidya so zvadaro mubatsira chivashiredza akati zvataita izvi ndiri kukumbira inini kuti mumboenda zvenyu vanhu paradzanai handina chana chandiri kuda kwamuriko zvinozvo ndiri kukumbira muzondishevedza zuva ramuchaita manyaradzo ekutanga pavanhu vese vakafa pamuchaita manyaradzo ekutanga muzondishevedza right baba vakubuda mubatsiri akubuda baba vakamhanya vachiti kumunhu uyu hauna here zvaunogona kundisiyira zvokuti ndimbosara ndichitaka mukakuraramira kare nani mubatsiri akagona kuudza baba kuti ndiri kukumbirawo kana muchiziva imimi kuti mune mushonga wamaimbobata wakafanana nekumuka usiku kana unokanganisa vanhu musabata zvenyu baba mukabata risati tadzoka munogona ngopererwa neupenyu ini ndakuenda asi handina kuti munoroora roya ndati kukauya umwe munhu anoti batai mushonga uyu kana imi muchiziva kuti mushonga uyu hauna kunaka musabata bhai ndakuenda vachibva vaenda saka vanhu vakaparara saka dheti remanyaradzo harisati rarongwa asi akati ndichadzoka zuva remanyaradzo nyaya yakamirira ipapo mbudzi payakabuda haina kudzoka chikwama pachakabuda hachina kudzoka imbwa yakatora zvinhu izvo haina kudzoka haisi kuzikanwa ndiyekwani imbwa yakauya ikatora kachikwama ikaenda haisi kuzikanwa kuti ndeyani haisi kuzikanwa ndiyekwani asi pamba pane mbwa payaisvika imbwa dzaipeta muswe dzichingoti ii dzichimhanya kuvanhu kune vanovhima sezvezvo kuti mukaenda kusango rine shumba mukada kuziva kuti panapa paipa pane shumba panapa imbwa dzamuri kuti ndo dziri kutungamirira pakuvhima dzinodzoka dzichimhanya dzichiva makumbo menyu ndo zvaita imbwa idzodzo ko mbudzi iyi payakabuda ikaenda yakaenda kupi hapana ari kuziva kuti yakaenda kupi asi iwo baba ichoshevedzera kuti kana maakutora nembudzi iyi muri kuda here ndirarame maakutorereko masimba angu kuti baba ava vane chekuita nezverufu rwevanhu vakafa kusanganisira mukwacha vane chekuita vane chokuita parufu because vaitoshevedzera kuti ko inini kana ndiri baba evana kufa kwavo kunoshamisei ndiri ndaivachengeta vazukuru vese vari kudzoka pano ende nyaya vekuwasha vekuti vanodzoka pamba vana vachidzoka pamba zvino chokuita futi nababa bakanzi ndichada kupedzisa dare renyu pamuchaita chii pamuchaita nyaradzo nokuti iko zvino zvimusha wakaita sei wakasviba nangoti ndisienda kurerotsirai ende baba vakayambirwa kuti mukangoda kuita zvokubata hokoyo asi handina kuti munoroya
Zimbabwe hatina zera nayo kanyemba na bhozho. Baba avo muroyi mukuru chaiye Mwari ngavapindire kumubatsira aite basa vanhu varege kufa. Ndinonzi Maikaseke, ndiripo pa DZ, pariseko pa DZ nhasi. Right, ndiri kuonaka kunzvimbo dzakawanda Baba Isabel vaterere vari kuchema nenyaya yemasaisai. Zvakadaro pane chimwe chiri kupisira chamungada kutsudzurira mhuri yeZimbabwe, Bhoshongora. Icho kwadi mhuri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wese nyika ino. Mhuri yeZimbabwe rikandipopira ndikuti paka Mondoro Mubaira. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yekumondoro constituency andirika kuri kwa Mubaira kuna kansela Musonza. Mhuri yeZimbabwe kune nyariko kune chikoro chiriko ichi chine mudzidzisi vabereki vari kuchema vachiti chane nguva inokwanisa kuti makore 3 kana 4 zvichibvira. Pane mudzidzisi wekuti dzimwe dzenguva anotora whistle pembe anogona kuenda kuground otanga kuridza whistle ari muground achitoridza pito kuratidza kuti muground muri kutamba vanhu imwe muground musina vanhu. Aitoshedzera ma-outside, aitoshedzera ma-throw in. Zvokutomhanya kuti ari kutomhanya kuti pane player aita rafu ndipapi. Aitoshedzera kuti go bhora ngariende center. Asi ari ega musina vamwe vanhu vari muground. Zvadaro mhuri yeZimbabwe mudzidzisi uyu hatina mazuva akawanda manje akazopindira muklasi akatanga kurova vana vechikoro achivarova zvekuvarwisa zvekuvarova zviya. Avarova kudaro vana vakatiza. Vana vatiza kudaro vadzidzisi nevamwe vakazama kuenda kunoona koko kusvikira kuri wechikoro nemamwe maticha atotiza atosvika kubata munhu uyu. Kusvikira vazodana mukadzi wemudzidzisi uyu achibva oenda pachikoro mukadzi wemudzidzisi akasvika akarohwa zvakare. Right, vadaro vamwe vanhu vakazofuna kutofonera kansela kumuzidzisa kuti ndozviri kuitika pachikoro. Ndakakwanisa kutaura navo ichi vabereki vari mukati mekutaura kuti tozviita sekuendesa mwana vedu pachikoro pane mudzidzisi anombosvika panguva yakadaro. Ndakakwanisa kufonera vamwe veschool committee. Veschool committee vakati aiwa Bhosho ndosaka sina mbuya nenyaya kutotaura kwatitoita izvozvi tiri kutoenda kunoungana timbotaura nezvenyaya yemudzidzisi uyu. But zvakaitika kumashure ndezvekuti patakakwanisa kuona nyaya yekumudzidzisi takamutora ndobva aenda kuhama dzake dzikamutora dzikaenda naye. Saka kudzoka kwakaita pachikoro takafunga kuti arapiswa right. Asi nyaya iyi haina kumboendeswa kumusoro kuti ndozvazviri vakaita rega. Saka izvo zvikuru wakaita vana vechikoro kune vana vechikoro vakarohwa vakawanda vachidaizvo. Ndichitaura nakansela takamboita meeting kusanganisana nemukuru wechikoro tichitaura nyaya iyi. Ndakatoona vachituma mudzidzisi uyu kuti aende kunopinda kune imwe meeting. Ndichibvunza kuti zviri sei akangoti aiwa apo napo anombodaro asina nhasi tiri kuona ari pabasa iri. Saka hatisi kuziva kuti chichafamba sei. Saka vabereki vari kuti iwo chii chinofanira kuitwa kana mudzidzisi arwara ari pachikoro paizvozvo. Hapana kwaari kuenda ari kuramba pachikoro. Varida kuzomuendesa kunomurapisa kana kumubvisa pachikoro auraya vana vedu here nokuti anorwara. Ndiani aunza nyaya kuchimuti? Vabereki. Asi vabereki vataura nyaya iyi tikataura neschool committee SDC tabva kudaro tikataura nakansela tiri mukati mokutaura naheadmaster vasodaira runare. SDC iri kuti kudini? Iri kuti tinoda kugara pasi titaura nenyaya ishi. Kansela vari kuti chatinoziva ndechekuti vanofanira kuripota kumusoro kuministry asi anofanira kuripota ndiheadmaster. Asi takamubvunzawo nezvenyaya iyi ari kupupura zvechokwadi mudzidzisi uyu ndo zvinomboitika. Asi sezvo ari iye anofanira kuenda kumberi hatisi kuziva kuti akamirire kusvika nhasi vana vechikoro vakurohwa. Zvane nguva yakareba sezvichitika kuti mudzidzisi zvinombomubata omboenda kuground kunorefura odzoka achirova nechikoro. Zvakatangira pane makore anosvika 3 akamboenda kurapwa akadzoka. Izvo zvatanga futi. Sei vari kuramba vakachengeta mudzidzisi achienda kunodzidzisa vana achienda kumaklasi? Ndio shoko ravanovabereki kuti varida kuti iwo shoko iri rizosvika here kuti kusvikira pakuvara vana nekuti pazvinotanga nepazvinouya hapana anoziva. Vana nenge vakatogara vachinoti mudzidzisi wedu ko zvikauya zvakanyanyisa sokuti apanga kutorwisa zvokutosvika mamwe maticha kuramba kutya kusvikira mudzimai kuuya mudzimai kurohwa. Ko vana vechikoro mangwana kana vakudzidza vanodzidza here vakasununguka uyezve akachengeterwei? Mondoro Mubaira 0713938538 0713938538. Munoti kudini kone icho chekumondoro Mubaira panoda mubatsiri apo. Asi ticha iyeye anodzidzisa zvekurevesa anogona basa zvekurevesa. Vari kumuziva anogona basa hanzi anogona basa zvokurevesa asi panoda mubatsiri apo. Baba Isabel imeseji iri kuya pana pavana kuzonyora zita kuti ndiani avo ticha avo vari kudaka kubatsirwa nekuti akaramba akadaro angakuvadza vana.
Ende chokwadi anogona kukuwadza vanhu. Anofana kunobatsirwa wodzoka ubva endera mberi nekugona kwake basa apa zvinhu tozvasangana manje. Right, KB, all right, regatienzweka KB naBhozho ticha uyo hanzi ngamiswe basa anozoguma auraya vanhu ndinonzi madzibaba Danford chari paGlenara Estate. Auzive kuti kurwara kwake kuri kusvika papi. Pakurova kwari kuita vana anogona kupfurikidza ende atombobvumidzwi kurova vana. Yes, saka headmaster ngavatoreka matanho ekuti mudzidzisi uyu abatsirwe kana achienda kuchipatara oenda kuchipatara azodzoka aita mune zvakanaka. Abatsirwa ana chiremba anotaura kuti munhu aita sei. Alright. Pakaipa regaika pari zvino timbonzwa kuti babesape mune chimwe chipfupire toti satabata vasawira vedu veK2 mandimba embeu dzose. Ise ndine nyaya mukoma kebhi ndiri kumhondo ikoko zvakare. Kanzera kutaura chiti zvikwa kune nyaya iri kushungurudza vanhu yekutengeswa kwenzvimbo yekuti vanhu vakawanda izvozvika vachatoguma kutofudzira mombe muhomwe but vari vanhu vari kugara mukati menzvimbo iyi kusanganisira mavillages ariko ikoko kutori nevillage inonzi Muzhaji village yakwanisa kutengesa mastenzi anosvika 120 zvokuti mambo nakansera vakatomboenda ikoko kunotaura nyaya iyi asina nhasi mastenzi achiri kuita sei ari kutengeswa asi kansera vari kuti tiri kukumbirawo kuvillage iyi dai mambomira zvamuri kuita kuitira kuti vana vagari venzvimbo vanofanira kunge vaine zvipfuwo izvozvo zvine kodzero yekuwaniswa nzvimbo zvinoita sei yazvinofudzirwa saka kimi kana maakutengesa muri kupara mhosva taakutora matanho. Kansera ari kutaurira ani mashoko aya? Ari kutaurira masabhuku. Akaenda here kunogara pasi nemasabhuku akavaudza kuti zvamuri kuita imhosva. Akatosvika akati kuna sabhuku akatosvika akatotaura but vari kuti vari kunzwa zvakare mashoko ari kuramba achida sei achiuya ikoko. Kansera muchivabvunza vanokwanisa kutora matanho api kana sabhuku ava vachiita zvavari kuita? Vari kuti tine nzvimbo zvikanzi izvo handizive lenzi anonzi DL kana kunzi DDC vatoshedzera kutoti nyaya yakatombodarika maari but munhu uyu ari kuramba achitora matanho aya ikuramba achitengesa nzvimbo vagari vachichema kuti mombe dzedu hazisina kokuenda. Nokuti isusu tofanira kutongonzwa kuti kansela mushure mekunge sabhuku aramba achita izvi kansela akazotora matanho aya. Kansela tiri kuwanzwa matanho enyu muri kutungamirika nokuti makatombogara pasi naye namambo achidya nharo nyaya ikasvika kwaDDC handiti right haana kushanduka munhu ari kuramba achita zvaari kuita shamu. Kansela itorai matanho amunofanira kwakutora kuitira kuti munhu uyu aite sei abatwe. Muzotiudza isusu kuti munhu uya aitengesa nzvimbo takazomubata nemhosva yakati akapiwa mutongo wakati. Full stop. Kansela. Ndokuti kansela mangwana tinoda kunzwa mhinduro update. Nokuti ndimi munoziva matanho anofanira kutorwa. Kansela 5 minutes to 11 ndopafika nthawe pale manje. Bhozho Ngora pane message yauya pano iri kuti iyo mudzidzisi ana boss wake which is the government, so ikoko ndokunoda kakuiswa nyaya through the Ministry of Education. Ndivo vanoziva kuti condition iyi does it allow kuti mudzidzisi aswere nevana. Ichokwadi. Asi pane kunonoka kuripo kuri kuitika 3 years kana mudzidzisi uyu achiwanikwa achitora pembe achienda kumagrounds vana vachiona vamwe vadzidzisi vachiona otanga akakurefura musina vanhu muground odzoka obva ikoko osvika opinda muklasi obata vana achivarova. Hurumende yakaisa headmaster pachikoro apa ndiye ziso ndiye mukuru anditika ichokwadi. Pane vakuru vaheadmaster kusvikira tasvika kunani kuna minister pemseki minister vese saka ngavatore matanho headmaster nyaya ichiri yakanaka iyi. 0713938538 headmaster vanenge vane chekuita pamudzidzisi uyu ndokuti hakuna mukuru wechikoro angagare nemurwere akadai kwemakore 3 ndinonzi mai 5 padombo shava. Yes, headmaster vanenge vane chekuita nekurwara kwemudzidzisi mai 5 aubeti dzakatira ari pakuwadzana kanyamba naBhozho mati hadzisi fodya ire dzaticha uyo kana dziri fodya anochengetwa here fodya dzinochengetwa here. Paakamboenda kuchipatara mushure mekurwara akanzi chirwere chei kana muchiri kuziva kana makambotsvaka nezvavana kutaura school committee SDC vandikataura naye akataura nyaya yekuti takambomutora akaenda kuhama dzake paakatsuka achinzi arapwa saka taingofungira asi vanotaura kuti chirwere
vakaudzwa ndichi but pane zvimwe zvirwere zvokuti kana mukangotasa munoona ndichi zvirwere izvi rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini kufamba mukati mokupfapfadzira kutsotsa kuti kamatima navose nyika ino paka gokwe mapfunga utsi chipinjelere kumapu sabhuku chipere gokwe mafunga utsi chipinjelere mapu sabhuku chipere Andrea simudzampata tirove pakatsikatsika Andrea iwa simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika simudzampata pakatsika reporting to the angel niko akatanga pakunaka Nicodemus sokorinoti kana uchida kunaka ndiana achatevera Leviticus ukazouya niko Simon Peter akatevera mumashure mamadhameri nabhoshongora rikiti vu chakamira seko chekugogwe icho kwadi muri yeZimbabwe yaendiri kutaura pano yakamira kadai zvakaitika ndezvekuti muri yeZimbabwe kune murume nemukadzi vakaroorana vanga vainde vana vaviri vavo pakurarama vana avo varoorana kudaro vakagara vari mukati mekunetsana panyaya dzekuti izvo murume aita kagaragara anobata mameseji mufoni yemukadzi mukadzi akagaragara anobatawo mameseji mufoni yemurume kureva kuti imba iyi yanga riri beswanwa mukati mekunetsana asi nyaya dzainetsa painyaya dzekuti vese vaita gumbomba kudze bati vachibatana bati vaitinetsera kudaro murume uyu paakavakira achigara nemukadzi wake aigara pedyo aitori muvakidzani kana kuti munext door wasekuru wemukadzi waakaroora ende pamba paichera mvura pamugodhi wavaichera mvura pamugodhi wasekuru wemukadzi uyu asaka vaiti kana vachinge vanetsana vanoenda kwasekuru ndokwainotaurwa nyama but murume akaguma akuti iye ndiri kuona sekuti pese pandinoenda kwasekuru taura mashoko vasekuru vanoratidza kuti ivo vane kusaidhira nekutsigira muzukuru wavo nekumusimbisa pamabasa anenge achiita but ndiri baba murume uyu akazoenda kubhawa aenda kubhawa achibva mwadoro kuma past 1 past 2 dzeusiku achibva adzoka aindichi iye anoda kunodzisungirira mumba mukicheni masekuru vemukadzi achisuka pamba apa achida kuzama kuda kupinda mumba mukicheni imbwa dzanga dziripo munoziva kuti imbwa ikaona munhu usiku inoti payakadaro achibvaona kuti aite ndobva atenderera kuseri kwanga kune muti unonzi kune vanoziva anonzi magwadhi muchiruno chikoye ndoko akaenda ikoko ndobva aenda pamugwadhi achibva asvika padhuze nepane mugodhi achibva aupima kamugwadhi kanga aripo ndobva aturika tambo yake ndobva asungirira achibva afira ipapo saka kufa kwakaita ipapo matare vakatomboenda izvozvi veukama dzemurume nehama dzemukadzi vachibva vaenda kwamambo njelere kwaitongwa nyaya yekuti vagosimbiswa iye achiri kumochari sakutaura kuno kwatiri kuita mwanakomana uyu akatofa ari kumochari nenyaya yekuti ari kuti iye vasekuru hanzvadzi yemukadzi matongero amuri kuita nyaya nemudzimai wangu ndimauraya musha wangu peta ndifire pamba penyu achibva tofira ipapo baba Isabel mungaziva here kuti painetsana murume uyu nemudzimai vachienda kunorandutsirwa kana kuti kunobatsirwa kwasekuru sekuru aitonga sei zvakazopfuka kuti murume uyu ati aiwa kasekuru vari kusaidhira muzukuru wavo vanoti iwo pamashoko aitaurwa ndekuti kazhinji murume ainzi iwo baba ndiwo unofanira kutanga kuvimba kana kudzikama okay nekuti kana uchidariwo mukadzi anotedzerawo haangarege kuita izvozvo KB na Bosho makanyanya guys kanyamba udza Bosho andishevedze andidane katatu ndinonzi previous nyakabau padonzve representing pagomo kumudzi right ndichamupa nembasera previous nyakabau mbasera yacho Cecilia Banda pamukanda butsu aiwa sando dzako kuti po rikiti vu kwake kumusha kwake sori chadarika neko ine penyuro kai kwese iye murume uyu kana dai akaona kuti matongerwo ari kuitwa nyaya dzake hana kumira zvakanaka akadii kutsvaga vamwe vanobatsira ikoko kune vanhu vakawanda madzisabhuku vafundisi vakawanda vanhu message yabva kuna anesu padziva rasekwa extension ari kuti kanyamba na Bosho uyo murume wekugokwe pane zvanga zvakamugara anditi chopadi bawesabe hazvikaurayizikisa ende pachane munomuona murume aripo bawesabe aripo pachanewo
endai pa channel munomuona aripo National FM WhatsApp channel kana usati wajoina ingotumira ka word rokuti link LINK pa number dzinoti 0713 938 538 0713 938 538. Nyangwe kuno hakuchisina mafuro nemasabhuku na iye kansera arimo kuno kubindura north hatichisina mafuro. kansera wacho rimo kansera wacho futi. Ministry of Local Government and Public Works vane basa izvozvi tiri kutaura navo vakapromise and vachauya pano pachimuti muchavafonera muchataura nhuna dzenyu dzese kungoti vari kuita chi budget consultations vari kutenderera nyika. So kana vapedza vane maseminars avari kuita vachauya pano pachimuti aiwa tinokupromisai don't worry. All right 0713 okay Bozho kana wati uri kufonera head havasi kudaira foni pedzeso hava return makozi zviri kurevei apa vasapakira vanhu pfungwa dzisidzo head avo nokuti tinoguma tave kuti vane chekuita pamudzidzisi because vari kuchengeterei dambudziko pane vana pauchavafonera nhasi paunouya mangwana dakunzwa kuti vakadaira timu risati raendako ndinodzi dhazimeta chingariwo pamaavenues atsamwa dhazi mabata here mutauriri weMinistry of Primary and Secondary Education. Ya vatishai bata nyaya iyoyo vati muchingopedza basa tibatei. Okay maisvitsa vatibatei. Okay tichipedza basa tichababata tinzwe kuti baba taungana ndoro vanoti kudini nezvayo nokuti inofanira kukurumbidza kugadziriswa atizivi kuti urwere huri pana ticha wasvika papi vanogona kuti kuvadzira kana kutouraya vana. Tsudzurai chimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza ndekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino paka chegutu chakuchegutu chiri kuti tani chegutu muri yeZimbabwe nyaya ndiri kutaura panapa kune kuchegutu kunonzi kusigaro. Nzvimbo inonzi kuchegutu kusigaro yanetsa mushure mekuti izvezvi kumaplots uko kune pamusha pakasvikirwa vachibva varepa mukadzi kusungirira murume mukadzi achibva tanga kurepwa murume akatarisa mukadzi achiripwa vapedza kudaro vachibva vabuda vakazoenda kumwe zvakare kwavakasvika vanhu ava vanofamba munzvimbo mudzimba nemisha inoonekera kuti inenge ine zvinhu mbichana vakasvika zvakare mukadzi asipo vasvika murume asipo ari kubasa raanga ari kuita zvemasidzi mukadzi akasvika zvekufona murume pakamhanya achisvika motokari chibhatiza nyaya iyi nekutanga nazvo mugorera zvakare mu2019 munge wecovid iyayi pakamboita mukurumbira wenzvimbo iyi zvakare wekurepwa kwekubatwa kwevana vechikoro vachirepwa zvakare kusvikira iko zvinozvi vanhu vasati vabatwa iko zvinozvi vadzoka zvakare vari kupindira mudzimba dzinenge dzichiziva kuti varume nhasi havapo vachiita sei vachibatwa kana varume varipo vachibatwa varume vachisungirirwa vakadzi vachirepwa. Saka izvezvi kutaura kuno kwatikuti kune mukadzi akabatwa murume akasungirirwa mukadzi arepwa bati vanhu ava vari kufamba nemotokari varipo 4 pavakasvika pamba apa vachibata murume vachizobata chibharo mudzimai pane zvavakatora here? Aiwa havana zvavakatora vaida mari but mari yakashaika. Vaida mari ikashaikwa saka pavakanzika hatina mari vachibva varepa mudzimai. Hai muri kuti pane pamwe pavakasvika zvekare panga pane mudzimai asi murume anga ari kubasa mudzimai achibva afonera murume usiku iwo murume achibva auya kungoda malights emotokari vachibvatisa ya pakaipa chi mambobate remutauriri wemapurisa imashi west avo ndakasati ndavabata munzwi kuti nyaya iyi yakamira sei uye yakasvika here yapapi aiwa tsvakurudzo dzavo munhu haungasiye sadza nekuda kwevamwe vanhu. Murume uyo akaita chidofo ndinonzi maikupa ndiri kuhople ichokwadi nguva kipi munhu haungosiye sadza nekuda kwevanhu. Murume uyu akaita kachidofo baba Isabel. Kana bhaibheri rinoti ndechimwe chipi zvakare chichatiparadzanisa nekutenda Jesu? Kushaya here? Urombo here? Chiko kuti ungasarudza kufa nekuda kwemumwe munhu kuti hwangu upenyu huende hwake husare? Kanyemba na Bozho, murume wekugokwe uyo imhepo yakamubata uyo haisi nyaya yangazuraire iyoyo. Ndinonzi amai access pa Heathcliff ku Consortium. Hey,
rega ndingoti magari omunzvimbo kunzvimbo dziriko kune nzvimbo dzakafanana naChigori, Makamanya, kwa Pauro, kwa Taonesa, kwa Gwerengezha, kwa Muchikora uri inzvimbo dziriko kwedzi kupiko nzvimbo yandiri kutaura iyi ikugokwe kugokwezve eka vachipicherere kwana Chigori, kwa Makamanya, kwa Taonesa, kwa Gwerengezha, kwa Pauro. mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri maCID tiri matikitiva tiri maCID tiri matikitiva rigiti Gibson chanakira kumandara kanyapa na Bojo. Suicide haisi solution. Hama dzakawanda ukaona waudzawo vamwe vasina kukupa ukazano unaudzawo kavakuru venzvimbo ana Sabhuku mugadziriswa. Ndinonzi Gibson chanakira ndiri kuno kumarondera. Ndingamutsigira nenyaya yekuti mukoma kaine shoko rinoti Poison Zimbabwe aiteswe nerurimi. Icho padi anozosara achiudza vamwe kuti inouraya kana kuti haiurayi vanhu ndevamwe vasara vanenge vasara asi unongoita sei waende wafa tisa neupenyu hwako nakukoma kuri kuita dziko chimuti uchisiyanani uchisiyanani ko mhuri yako anga akura sei ko murume uyu 27 years vanga vane mhuri yakakura sei vana 2 zvakaoma chokwadi obva ati sekuru vanotongera favor sekuru atosara kutojaula ya pakaipa mukadzi yeye akutorwa nomwe futi utoenda ipapo parufu ipapo vakauti zvachonya anenge chitochonywa ende varume vamuZimbabwe ada Bosho andomuka mudzimai kutomuka vanondiona ndakufamba paruwazhe panoshezwa Bosho rega tinzwe mashoko anotevera tiri kudzoka manje mamuka seko baba Isabel tipeuka nhamba dzemubatsiri wokubatsira kapamba pakafiwa nemukwasha pana baba vakadyiwa hanzi vakadyirwa vakaita sei vakadyiwa mbudzi kumakasa. Alright. Chikwa namba inoti 0777 934 542 0777 934 542 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndizo namba dzacho. Tinotenda kanyemba na Bozho nyaya yemafuro kwedu kwachienda mbuya hakuchisina zvekare. Ndiani ari kutengesa kanzvimbo dzemafuro Masabhuku iwawo tidazera musi uchauya ve Ministry of Local Government and Public Works pachaita kugeda kwemeno pano mabasa vanhu vachienda kumusha vanhu vanoenda kumusha nazvo vanoenda kumusha nazvo Masabhuku tiri kuku please tiri kukumbira iwo pamakadya pakwana zvakwana vanhu ingotengai mafoni kubva kuSell One Electronics ye75 inenge ichitora ka video mburetete ine kamera ngwe wobva watora wogara nechi neexhibit kuitira mangwana wakauya veministry pano level local government anditi ona izvo wakaita Masabhuku Joseph vaipega apa mumunda mangu ndiye akatengeseroyo rega timbonzwa kamumwe ari parunhare pana pa 0713 938 938 hello pa National FM ngoma kanyemba mamukazena ngoma Bosho zviri seko ngoma wangu musho Bosho apa ndada kubvunzawo zvangu kuti mudzidzisi panhasi pane zvino aturi kuchikora izvi ari kuchikora tisingazive mazuva maviri matatu adarika chikonzero darifoni but pakauya nyaya iyi aitori pachikoro aiwa murwere kabose murwere muchada kumumira kusvika asvike pakudi bose achagoda kuzopisira vana vamuchikoro ka ndizvozvo munhu achinzi murwere ane nzvimbo yake anofana kugara inoenderana neurwere bose makamuregerera munoda kuti asvike pakudi achapisira vana vachikoro pamuchazoona kuti muregerera saka munoti panofana kuitwa sei apa SG committee yachi ngaite kuti uye munhu yeye akwanise kuwanira nzvimbo yake anofana kugara semurwere bose afane kuramba chikoro SG committee ndindo nebasa ipapo oendeswa kunzvimbo yake anofana kugara bose afane kugara chingoregerera kunzi apamwe arapiswa zvabho aiwa ngaawanire nzvimbo yake anofana kugara ngaatobva kuchikoro
aiwati notendi manje munenge makupita kankati machirongwa cha malonje baba Isabel anenge achifuna kukupatani kuti afikise kankhani pachimuti pa National FM munipatikatani icho kwa demo ya Zimbabwe wanachida kundibata mundu dibata pa namba isina chipomero namba isinganyetsinde musafuna ne private number musati ndeipi ifoni yemano inoda kuti kufona ona vakawanda right pamene muchifona make sure kuti makabata bopo ndebe pakana munezva muri kufungira ndiroziya muchibvunza right ndinofanda kushedzera ipa phone andikwanisi kudzorera ma message kwa 0 phone ninga kawandisa munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota Musa Bipa sa Peter Zulu po rikiti vo mapata basa familia dziko la Zimbabwe tigumanika mangwana Thursday Madness yes 27 November kwa lero uno musare bwino musare na Rapson Umari